Ndichaita sei? Ndikori musikana nemakore 13 asi ndaakubuda ropa riya zvekare. Nei risingaendi? Ndikaudza amai vangu kuti chitende chavakandipa chikwani vanofunga kuti handitendi. Vanhu vese vemukilasi vanogara vachindiseka, hanzi ndinonhuhwa. Pane mukomana akanditi kana ukabvuma kuita shamwari yangu ndinokupa zvese zvaunoda. Ndoita sei? Ko iwe se usina kuenda kubreak nevamwe? Buhle, Ma? Ko se usina kuenda kubreak nevamwe? Hapana. Unogoti hapana sei? Hapana. Chii chiri kunetsa? Handiti unoziva kuti unokwanisa kundiudza zvese zviri kukunetsa. Waane nguva yakareba usingauye kuchikoro iwewe. Ende mamax ako ari kudzikira. Zviri kungonetsa. Vanhu vacho vanenge vachingondiseka kuchikora hanzi ndakasviba plus asi ndinonhuhwa. Chirega kuchema, hanzi wakasviba neizve. Uri kunguva. Mapedza acho anodhura musi ndakasipela padhiresi rangu plus Chirega kuchema mwanangu. Rega ndigoona kuti ndingatsvaga nzira dzipi dzekukubatsira nadzo. Kurega kuya kuchikoro kune mhedzisiro isina kunaka. Handidi kuti uzotanga kutengesa muviri nekuti unoda kutenga mapedzi. Uri shasha iwe, ndokuziva nekugona chikoro. Rega nditarise kuti handina here chandingakubatsira nacho. Handina hangu madisposable pads ekukupa pamwedzi wega wega. Asi ndinoda kukubatsira nekukudzidzisa kugadzirisa utsanana hwako panguva yaunenge uri kumwedzi. Hazvikurudzirwe kushandisa chidhende chakasviba panguva yaunenge uri kumwedzi nekuti zvinokanganisa utano hwako. Asi ndoda kukubatsira zvekare nerinonzi reusable pad. Reusable pad iri unokwanisa kuriwacha uchiripfeka zvakare, rakangofanana nedisposable but kungoti rinowachika uchiripfeka zvekare. Chakanyanya kukosha, ndinoda kuti uzive hausi wega. Kuenda kumwedzi hazvifanire kukutyisa. Kana une ruzivo zvekushandisa nerutsigiro rwakakwana. Ndinotenda memu, ndafara maita basa nekuwana hanya neni. Chisumuka uende kune vamwe. 1 in every 10 women and girls experience period poverty, which is a lack of access to information, products, and services that allow women and girls to menstruate with dignity. Sustainable menstrual health products can help combat period poverty. These include period panties, menstrual cups, and reusable pads. Partner with the Kunashe Foundation in our mission to ensure that women and girls are economically and socially included across Zimbabwe.